Makadii zvenyu sesimoli murisei. Ndiri nani hangu. Ndaitawo dambudziko. Ndakaona peji renyu ramunobetserawo vamwe sesimoli. Handizivi kuti handazivisa kuti rinofanira kuita sekuzonyora here kana kuti ndatambura. Ndine vana vangu 3, murume akaenda namarwei since 2023. Asiri kuda kuchengeta vana vasisiri kana kuenda kuchikoro. Handina pekutangira ndisiri kushanda. Handiziviwo kuti mungandibatsirawo chiro ziri kunyange zvangu ndikaonawo basa rokuti ndiwane kushanda ndiwane kuchengeta vana vandinavo. Kunyange nerendi chaipo pamwe pandiri kugara ndinotonoja. Handitorina yerendi. Ndiri kutokwereta kubva muna November. Ndikutsvakawo help yenyu simoli.